Zvise mdala. Mushe. Motika yenyu inonzi chii? Dodge. What year? 1950. 1950. Yeah. Where did you find it? Mamisha momo. Oh, Sitaka mamisha tozongogadzisa. right. Mogara? Waterfalls. Toka makurira. Andakura DZ. Waterfalls wakagara. DZ kuzviguro. Kuzvigure. Kana kuti DZ kuarmy zvigure kukomboni. Alright, asi muri mubrandai. Alright, kujiringamo. Alright, munoitwa kwani? Chemwa. Oh. Makasununga here kutaura makore? Mune makore mangani? 50. Oh, munhu mukuru wese nde 55 kai? Chimofura injini tumboona kuti yakaita sei. Injini yacho ona pari kuvhurwa napo shamwari. Zvene injini yeBenz. Awo man. Sadakasa injini emewa. Oh, injini emewa. Ndo zvatinoita. Alright. Takabvisa original engine tikasa emewa. ML 350. ML 350. Saka zvese power steering, aircon. Zviri baba. Saka yakatora to restore this car, how much do you think it costed? Price is 1 but 10k yapinda. 10k yapinda. 10k yapinda. Because ino ndakateka 6000. Alright. Chifamba panaipanya. So the body kudi it's over 10. It's over 10,000. It's over 10,000. Ambopiwa ma-offers here. Aiwa maheri atu andofamba nama-offers. Mofambirawo? Imo mlana mbari kandi kunana salindi wana mari wana ma-offers. Indeka kuma-deal. Handisi kutengesa zvangu pandikona mlana offer. Let it go. Alright, what's the nicest offer? This guy is priceless, man. You know what I'm not. We driving each other. And is it? Yeah, it's priceless. It's priceless. Mune dzingani dzakadai? 3. Mune 3 imwe yacho yakaita sei? Imwe yacho yakaita song yegreen. Kosa imwe yacho Ford yeorange. Yegore ripi? 1950 futhi. 1950. Sacho le Ford, lekamka base with Capone. 1952 futhi. Ka left hand. Right. Mune mazoona kumamisha chaiko mareserva? Zvafana panakabeka panapa mwangu ngo-40 nzvimwe rumba kusa kwedu yakadai yakafa. Todeona tonegotiate totaura ndotora. Alright. Ndomwando wandodzita. Saka iyi isati yarestore makaipiwa mari chibhodi icho? 500. Uri mbavha mudarero. Mamusikagare huku ero. Nai tione mukati macho ka. Mufana kuvhura tione mukati macho. Wona zvinodada kuti emewe kona. Emewe wese. Alright. So unofana kutera mota 1950 kutera mota. Mota mangwana. Maliters mangani? Apo ndo paneswa nepetrol. It's 3.2 liter. 3.2 liter. ML 320. Alright. So 320 is 3.2 liter. How many liters total? Mtenge manje. Total mtenge? 90. 90. Munosvika Bulawayo makadzoka kai? 90 liters. Inosvika Bedbridge. Munodzoka? Inosvika Bedbridge ozodira usvika choka. Alright. Tine machine. Muri bo. Kuto nechimbo. Bogare ndo bosiwe pani. Mubata zvinhu zviviri. Hatuna mushina wakadai. Auto. Auto full house. Aircon. Ari muzana kwa America sinira kadai. Enda apa shamwari. Hanzi ndeye muZimbabwe. Zimbabwe? Muneni ine chindanga chakadai so. Aiwa mawana. Anditi. Aiwa ichi apa pa. Fuji chipfuura ngata bhirani foro ndinyase noona gadget.
hayi baita mushini inodadisa Kumbovisa nokusana. yeah maita bo thanks for your time matifadza chimbaisa volume bichana chimbaisa volume asi inotanga yafunga isati yabaka ya chidzimai yenyu volume dzimai torowa necopyright mudari dzimai bo zvabo mudara tabo ya iri bo ma all right ndoitumira kupi all right hana undipa chimboifambisa yakambijana pamwe haichafamba ka yaboekana modzokane kunoku ichi igajeti kwaenda Tatukaona zifunzi leo ratuna iroro so marima rwebedeme oh wajika apeza tadziba kana kunakira iro anzi waterfalls vatakakurira kujiringamo udziva rasema yeah.